Right, mastreets social media manosora nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda kuti ndisvitse kwamuri imozo kuti zvinhu zviri kuitika kuitira kuti musanyanyosara vazukuru vasekuru Saint. Asi chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, kana uchiripo kuti usubscribe turn on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video, every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Nichita kuti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 YouTube channel yenyu. Anditi don't forget also kuenda kunofollow our Facebook page rakanzi Saint TV. Vazukuru vasekuru Saint nyaya ndauya nayo tiri kuda kuti makorokoto akuna kudza naye Stephen Mamare. Anditi na Melissa uyu anonyanyisa kuzikanwa nezita rekunzi Enzo Ishall. Aiwa, vaviri ava zuro chaiye vakabatanidzwa. Anditi vakaroorana, inonzi roora day, vakabvisirana kureva kuti Melissa ave mudzimai kana kuti ave kunzi amai Mamare. Anditi vave kutonzi amai Mamare. Chinova chinhu chakanaka, chinhu chinofadza. Aiwa, tingoti vazukuru mugare muri murudo, muchengetedze wanano yenyu zvichienda mberi kubva nhasi kusvika muchiparadzaniswa nerufu. Also ndofunga munomunzi vanonzi Sheron Murota, one of our presenters wataishanda naye zvakanyanya, muzukuru wangu. Aiwa, ndiri kuuya zvakare tichida kuzivisa good news dzekuti aiwa Sheron Murota akarooriwa akarooriwa nemuzukuru wangu zvakare anonzi iye AnoldThulaniNyoni. Aiwa, tichiti makorokoto vazukuru, congratulations. Amhlope nekusvitsawo uswawo muwanano yakadai. Chingokushuvirai kuti mupfuure mberi muri mukudanana nekunzwisisana. Aiwa, ndochatatuya zokuzivisa vazukuru zviri kuitika mastreets. Vanhu mastatus ari kuchinja, vakanga vari single vave married. Chingosarawo tiri ikoko. Much love.